So, hi guys, this is it. And apo pataita tamboita style anditi patakaita pai taita style yevanhu vatete vakagarira chi mufesu wavo vakaita wekutarisa, right? So now takuita style yevanhu vakobvu vakagarira murume wavo vakadi vakamutarisa. Handiti, so don't mind my stomach, don't mind my stretch marks. And by the way, vakadzi munofanaita kusquata, and kusquata kuno batsira kuti you will be flexible and even my thighs, I know, you know, you will get just a nice shape. Dumbu ndiro kuti baiza guys, dumbu rikura. So let's get into it, and it iya style yevanhu vakobvu, and it so kana uchikwira munhu wakwa, right? And it and it ngona sendakaita, right? Cuz uri kunoita wei hausi kuita wekudai, that's the difference. Kana wakaonda uri kudai. But kana wakasimba uchachonjomara. And it, I don't know to notichi kutumba kana kuchonjomara. Yeah, so it's a kumburanga. Yeah, so like this. Let's hope you are seeing me. Apo wakata ikudi ye kuchonjomara. Aona kuita ikugara. And it, samurumu wako adi. Ah, wadzi. Ah, anzwe wait yako. So you like. No, she don't know, but the next side too. Kuti wawane movement. Ndava body inotori hombe. Zvokuti inotodawo iwewo kuti uite mutactic wekuti zvinakidze. Saka munhu wako ndeuyu, right? Une body hombe. Wakaita wekugarira. Unogona kubata next side so. Handiti womubata kana shoulder so. So you like. You see? Handiti pamwe pacho. Uno gona kuisa gumbo one pasi. And it like uno gona kuisa here pasi. Both une weight. Iro nengwa ka supporta wega. You see zvandaka ita ndaka supporta ndega ne ichi. Nenyaya ye weight, right? Rimwe riri kuchi riri pasi like this. And it so you like. Ah, what's your boss wakashi support iwe ni roko rwako wakamutarisa. Remember, iyi ndevanhu vakobvu. Plus, what you must need to know, guys. Pane masters ekuti munhu mukobvu anogona kuita. Uye munhu mutete anogona kumaita. Asingarwadziwe. Remember, sex is about kuti tinakirwe, right? Haisinyaya kuti munhu wani afare kana kuti munhu wani atunde. Saka it's about us. So kune masters maposition ekuti munhu akaonda anogona kuita. Then munhu mudhafu anogona kutadza. Kwete kuti munhu mudhafu anogona kuita. Then ine munhu wakaonda anogona kuita the same style, the same position. So yatukita iyi ndevanhu vadhafu. But even munhu mutete unokwanisa kuti unokwanisa kuchonjomarawo. Chatirikuitira inyaya yeweight. Munhu akazogariwa ne 160 kgs haachanakiri, anenge akurwadziwa. Ndopo unonzwa vamwana vachigumira kana kuchemerera kwacho anenge asasagoni cause anenge akadi anenge akaremera. Saka ndikunga maona zvandaita handiti haugari nemakumbo zvataita zviya kuti rwi unotumba kuchonjomara. Handiti murume wako uyu aya mamusoro wake handiti like this hapana takamboma. It's flexibility. You need to have squats. Like what I told you. You need to have squats over 100 squats. This is not important. So you must be flexible. Because you can see it. You can see it. And it. Oh my gosh. That's a sweep. Fuck. Yay. That's a sweep, baby. Yeah. I'm enjoying, baby. You know. You see what I'm doing. Then. Can I see that? I'm going to go to the holder. And it. And it. So, this is it. Kuneva nwa kofi. And it. Maona zvandaita. Haugarire munhu. Unochonjomara. Unyatsonzwawo enjoy. Zvakanakira style yekugarira murume. You will be in control iwewe. Ndiwe uri kucontrola zvinhu. Ukada kuti muite very fast. Ndiwe une chimuti. Ukada kuti muite very low, ndiwe une chimuti. Ukada kuti utunde, ndiwe une chimuti. So style iyi inogona kubatsira varume vakawanda vane dambudziko rekukasika vatunda vaivai. Iwo ukamugarira, handiti
Blambi yamira yakutarisa mudenga kudai. Anditi zvinopa izvo kuti ropa rinonoke kumhanya because remukwidza. We can give an example of a stream yerwizi. Ukaona kunoverera nerwizi richidzika kudai so panenge paine speed. Anditi ndopatokutaura missionary kuti baba vanenge vari pamusoro pako. Saka kuzvikondirola kunodii kunonetsa. Saka mvura inenge ichidi ropa richitongomhanya richidzika munhu otunda. But now it's another way around. Anditi iye arara nhengo yamudenga. Which means mafambiro eropa rake richikwira mutsinga. Rinononoka because mudenga hamuna kudzika. Zvinokupa time yekuti iwewo paunokomplaina kuti ava vanokasika kutunda, vanokasika vadai, iwewo now you are controlling him. Handiti ndiuri kuzva kuti muri kuda slow here, muri kuda fast here, but I prefer slow because you will be feeling it. Unenge uchinzwa guys. Imagine ngoti kawa, you know, azvibude, you just need time. Handiti you just need time yekufila kuti no munhu wangu uyu zviri kuita here, ndikugona here, ndikumunake. And guys, communicate, as I always tell you guys, kuti you need to communicate. Handiti kumona morning is another way of communicating. Kuratidza kuti baba basa ramuri kubata ndadi ndariona, vaudze mukuze muudze. Handiti pamupatona kumusimudzira bhija naso aiwo muri rakachikapa chegaro. Guys, my lessons aya kuchina Mwari, you can pay, but I'm doing for free. Guys, ndinoda kuti relationship yenyu, life yenyu inakidze. Guys, sex is not everything, but sex inodiwa mumarriage. Varume vanoda kutoitirwawo madana. Ndezvenyu zvamunonyeperwa nziye, ukadai wahure wachi tora murume wako uye naye pachani womuti sha takazvidziswa natetesikara izvi. Uone kuti handitendi here, anototenda kuti thank you so much. By the way, inini handipe bonde. I'm not doing this kuti I'm advertising myself ndinozopa varume bonde. No, that's not it. Ndiri kuita kuti mudzidze, kuti muone kuti zvinoitwa sei. We know we have been doing mama oral, mama theory. This is the practical side. Unofanira kuziya kuti zvinoitwawo sei. And by the way, ndichakudzidzisaiwo futi masquats vakadzi kuti bhamu rishepeke. Ndichakudzidzisaiwo masquats. Haurwadziwe, unogona kutogara kugarira makumbo ako kana kupfunya chesero usingadi usingarwadziwe. So guys, ndo zvandanga ndinazvo muzara ndasi. Kana muri kunakirwa, kana mukufarira ma tutorial, ma love nema likes nekushare. Handiti so as I told you kuti ndichakuita mavideos acho at once, ndomarekoda same position at once, since I wanna go back to amai vangu vashumba na baba wangu vamoyuchira ndikuZimbabwe. We just wanna sort some things out. So ndichangorekodha kuno kuti zvirambe zvichiita. Handidzi ndikangorekodha kuno chero uko ndikasawana mukana. Ndenjiza kuti vana vangu classroom yangu iri kudzidza. Saka kana uri munhu mukovhu usatombonyeperwe kunzi haukwanise kugarira munhu. Munhu ndoo anotogarira wakamuisa pakati kudai, wakabata musoro wake, wakatoita wekugarira chaiko. You see, zvatobuda 2 minutes zvatoita zvatonaka. So ndozvanda ndinazvo muzara nhasi guys. Kana muchifarira, thumbs up, share the video. Ngatinakirwei. Sex inonaka nai. Especially makarora nauchiza tokuitira munhu wako. Anditi that's it for today.